Yeah, this is me on my way to Keflax. Uko ndega ndichiti teka ndikanasi ndoda kumbozvidyira ndega ndimbodika navanhu vanonditera kana kutengerwa kwete. Uyu ndapinda paKeflax ndakaita sendichabvisa nebhutsu nekuchena makachena umo ndapinda. Unoshaya kana pekugara kani unoshaya pekugara, everything is shiny. Ndasvika paya ndapinda ndikati aiwa rigari pachiyaya pangu ndione these guys vanga vatondirongera kareserve kangu. I didn't know kuti kana ukabhuka a day before, which means pachiyaya pako hapachatogarwi. Ndagara pareserved pangu panga pakachengetwa. Uyo ndakubata turo ndechimbotuziva kuti tu here ndimbotubata sezvo nhasi ndimbori ndega kudai. Uyu musikana waya nemenyu yake ndapuwa ndakuchishaya kuti wedwe ndochishandisa ipi, because pane menu yebreakfast, kune mamenyu yelunch, everything is there guys. Ndavhuravhura paya ndakudai nenyadzi ndikatakomana chimboenda ndozokudeidza. Musikana aenda paya ndasara ndega ndakuchitanga kuputika manje kuti maiwe ndochoose everything is there. Chimwe chacho ndiri kutotadza kana kuverenga mazita acho kuti chinombonzi chikafu rudziko ichi. Ndazoona kuti right ini uyo kugarisika munondiziva zvoti handidi kugarisika. Ndasimuka ndakumbotenderera ndaomboona nzvimbo yacho kuti yakaita sei ndisati ndadya. Pamwe pacho ndaitonyarikana nekubata kana madziro ndichitya kuti ndichasiya ndasvibisa. Uyo paTV ndaona bhora maiwe zvangu nebhora riya ndikatakomana this is wonderful and quiet. Hapana nombokuona, hapana nombokuziva kuti uripi. Ndadzokera kukacheya kangu ndaona tumwe tumacheya tondandisinganzwisisi twekureba uto. Tatasi ndoti vanogadzira vanhu vanomwa mabhiya nemadrinks zvavo kana vauya ikoko. Ndikati ndombokagara ndisati ndadya, ndombokagarira ndombonatsaunzwa kuti kakamira sei ako. Iwe zvazvakarongeka kani, zvazvakarongeka, everything was sparkle and shiny. Ndikati imi mune muchingonuhwirira, mune kamwe kakungonuhwirira. So ndikati tumaruwa twavanoisa kubata karuwa kaya. Ndikati this is because of every nice meal iri munomo. Ndikati rega ndidzokere ndigare panzvimbo pangu, dzimwe dzenguva unogura. Aiwa, it was excellent.